gonna say, it's going on. Vamugabe tavafundera takuchaira runhare vakati vari kuda kutiudzana nasango Vamugabe Pamsurui Vamugabe tiudzaiman Takati nasauro kau Azi nasauro Ukadzira kune pati Azi kune pati yakuitika Zvikutayo kufara here kuvhundutsa vanhu vanovhunduka tinotenda aiwa tinotenda DJ Boys akapita saka zvoda kubharansa baba ChaBhobho okay ndine malines 2 minutes to vanoredza munhu izvo ChaBhobho Great to say that you guys are poppy. Great to say that you heard your corona. Great to say that you guys are poppy. Great to say that you heard your corona. Great to say that you guys are poppy. ChaBhobho, great to say that you guys are poppy. Pamsurui. Great to say that you guys are poppy. Great to say that you heard your corona. Great to say that you guys are poppy. Great to say that you heard your corona. Tinotenda vakomana vesevema ndakadzwa kuti andiri kudenga ndakadzwa kuti kwane dhiripi kwana mwendasi wedhiripi ndakati chava chipo tina Thomas Makiyuni natsvangirai ndakati kuvhundutsa vanhu iri tinotenda kuti aiwa ripe ndabva uchiridza zvemhando aiwa tinotenda siyabonga tatenda wasante sana I thank you and right away